Inini ndanetsana nemhuri paumba ndakarwa kumashiro ndobva ndaparadzana nemurume. First born yangu ichiita grade 6, second yacho ichiita grade 2, imwe yacho asingaendi kuchikoro, mumwe wacho achati atobita mwana. Ndichouya mukati menyika ino ndobva ndarera vana vangu 1992 ndibva ndarera vana vangu ndega ndiri mumusha mangu mandakaberekwa mababa mukuzi. Vana vangu ndobva vakura ndoti baba wacho yamundipe zvitupa zvavana ndobva aramba nazvo. Ndobva ndakumbira nasekuru kuti vana vangu vangagara ero vasina zvitupa. Vana vangu ndobva vapuwa zvitupa nanasekuru. Tagara kudaro vana vangu vakakura vakaenda kuchikoro. Pane boost rekujenyere ndopaziya ndinotsvaga huni dzekuti vana vangu vaende kuchikora. Baba vavo vari musoja. Havana kundipa mari kundibhadhara vana. Vana vangu vazokura mumusha muchagariki. Vakundishungurudza vachitaura zvavanoda kutaura pamusoro pangu uri hure. Ndosaka vakabereka mumwe mwana wandakabereka vamuchengeta vana vakanga vasiwa nababa vavo. Mbuya tomokuisai pasaidi yedu daidzo zvadaro izvozvo. Ndakarota kutari pamwe nevana kudakutikana sezvo mumusha muno musina baba. Ndakaenda kwasabhuku. Sabhuku yangu ndibatsirawo nemhuri yangu. Ndakaenda kwasabhuku zvokuita chii. Ndakadzoka futi kunana sekuru vana vachikuvananasekuru ndinotaura nana sekuru uye ungotigadzirisawo nevana. Vana sekuru vakauya tikaenda kwasabhuku zvikashaya basa. Nyaya yangu yazosvika pakuti ndirwadze manje ndekuti aroora mwana wake first born mwana kumukomana vana vachikura ndakavapa mutemo kuti mwana ndibarika nekuti barika ndorakakuti ndiye munyika ino barika handipi ndikaita barika rake andina mushakweni kuvashika vana vangu handipi handina mwana akazororawo arikuenda ndakati iwe muzukuru uri kupinda cheche vadzidzi unazongwara kuti pana bhatiwirirani nekuti pane twakadzi vakawanda. Muzukuru akabuda chechi ndobva tagara kudaro. Muzukuru akaroora kadzi ndobvaya pamusha zvinoitwa zvakaitika zvikagadzirika zvikapera. Nerweseri mukomana uya akanotsimba futi mwe mukadzi. Baba munini nababa ndobva vanotizisa mwe mukadzi. Madifferent children pano pamusha pano madifferent children andakaita nekuda kukuwachengeta yokanga washaiwa nababa. Ndikaona kuti vana mutakundikana kuvataurira chiregai ndidaidze baba mukuzano ndo baba vakabereka inini. Ndakavafonera ndikati baba mukasauya kuno kusina uchandimirira zvakanaka. Baba vangu vakadhiraivha mota akauya kubva kuHarare ndokusvika mumusha. Ndosvika mumusha nana mai vangu ndikati ndo nyaya iri panapo uyu mukomana ndiye akanga aripo yeyo. Ndipindirana nasekuru uyu andakauya ari mudumbu uyu ndiye Satani mwana munono uyu. Vasumuka zvikanzi uri kuzviziya here kuti imba rugara ndeyangu inini kutaura baba vangu varipo. Uri kuzviziya here ndakupitira mba inini ndokuvhara dhoo inini nababa vangu nenamai vangu tirimo mba imomo. Nhasi unofiramo ini ndinorwara baba vangu vanorwara. Vakagona kujamba nepawindo vakajamba nepawindo ndobva vabuda ndobva vaina ndibona kuti vana handina kunonga. Vana baba vavo vane musha wavo vana vangu 1 2 3 4 Wati 5 wacho uri kutaudza ndiwo wakahurira vachi ndiye muchengeti wangu Queen Kurutaiwa futi wacho.
ndabodolo tandichagoni baba ndibatsire iwo ndirarambe pamushamba napa. Ndiyo nyaya yangu kunotizisa Murora kundonzira mwe Murora pamusha tezvara. Ndiyo nyaya yangu changamire yandinayo panapa. Guys, mukuru ndiana. ndo kutsanangura kwandoda kuita kuti pane nyaya ndepekuti mai vari kuti takautukwa kuti uri ndinopukana nazvo sei ndichiti ndinopukana nazvo mai pakaitika nyaya Murora wangu arutaurwa nezvake atikunzi takazotizira umwe mukadzi takamuona ine zvikomba zvakatoya pamba zvikandirowa inini zvakava zvikandirowa inini vandaenda kuna mai ndo atsanangurira mai nenyaya yekuti Murora wangu mwana wangu aipota achiwana tumasenzi twakati wandii aipota achiuya achipa chinyi mai vakati Murora vanoita zvechiuri asi uyu handidiba nekuti ndakati panapa handidi chinyi handidibarika wakazotaura izvozvo ndopana kati mai hanzvadzi yangu inounza maboyfriends kana 4-5 mai vachiona ndopana kazoti chihure chiri kuitwa nemukunda wenyu handidiba tichitwe kumba kwangu neMurora mai akati saka utuka inini handina kutuka mai ende ndakatiza Murora handina kutiza Murora Murora akatizwa nemwana uyu Pamba pamurugara ndipani. Pamba paturi. Pamurugara ndipani. Pamba patugara plot ya mai. Ndipa mai. Saka imi mati kuti munobva plot muchienda kutsvaka beki. Basi kumudya kwenyamukuzi. Chinoitika manje chakamiro zvamuritaura izvi. Inyaya yekuti inini pekutotanga pacho ndakabva ndakapiwa stand. Chairman ainzi Mangundu akandaidza kuti vanhu vakutora stand kuno. Wakapiwa ndiani? Ndakapiwa paipiwa vanhu mastand iwawo. Chairman wakandidaidza. Wakataura namai wangu mwana wako kutanga kuita mwanira pekuti adini agari mai wakanditi haubvi pano saka vakuti ndibve nhasi ndiendipi iwe ndo unoona akwekwenda ndoendipi aiwa but inini ka kwandiri doesn't make any sense handiti kuti ivi nyango mutemo yamuri kukwana kwaiya ini kwandiri doesn't make any sense the reason why mai ari kwanisa kutora kuti handiri barika panapa ndepake iwo kana zvebarika ka unongobva ipapo kaenda kwako uenda barika rako uisa mutemo yako inini ndakaita barikeri pamuri kuitira vana vako pavari kuitira saka ngawadzinge mwana wangu vanodzinga iwo nemasanzu ako imani muri kuchengerwa pasekuru mwana wako wangachengerwa kuti pasekuru iwewe kwawakapiwa iwewe kwawakaita blanda ndepekuti wapiwa stand uenda koramba stand nenyaya yekuti mai ari kuti ndikukuda maningi nhasi unokustendi kwako ndokuda kurugara wazukuru wana wako iwe ugara kwamai wako wana wako ugara kwamai wavo saka right now nhasi uno handiti mai uyu kana asina kuroorwawo ane stendi yakaditi ndiuno kuti zvinoreva izvo zvinoreva kuti stendi yamaiyo ndeyana sekuru apasi penyumba tarara sipo mai uyo zvatoenda warizvese nemwari apa warizwe stand ndiwana sekuru saka imimi nyange mukamudzinga uyu imimi ziva kuti panofa mai murudzingwa ndiwana sekuru bagari watogarisana namai zvinhu zvakanaka ndio zvakatonaka toenda penyumba akakona nyaya yacho payakashatira ndopayakashatira ipapo nokuti nguva yekugadzirisa zvikutonetsa matozviona mahighlights maanawo handiti ekuti pamba apa kapa pagariki because pane mitemo yepo ukaita go against mitemo yechi yepo chibva wabuda but imi muri kuti handibudi asi mitemo yepo hamusina kudi nemungogara sei because iwo uri murume mukuru watoda nemurora wotaze
Warora tu. Wototazi mai wangu. Wotazi mai wakati upi pano. It's time bambo. Iyo isaini kuti bambo it's time to move on. Ibvaipo na mai amchatowirana. Munganyeperana mukana changosara chinde chakabatanidzai kuti uri mai nemwana. Asi humai nehumwana hapasisi. Hauruzwa wazizwa ndipo unotanga kufunga baba wako manje ende sinezisari kuti utsvage baba wako pamwe stand yako itori kumasvingo pamwe stand yako cha baba wako akatoriserva iri kumasvingo amazita wanhu haana profit mfundo kwakashata mfundo hona manje Andisi, because mai ane right yekuti pamba panapa ndepangu nepake zveshuwa nepake zvandinoda ini ndezvakati nezvakati usakazviteedzera kuda ende hamukwanisi kumurambidza izvo because ndepake akaenda kukote pamusoro akati weekend order munobva muchimhanya mutemo unova protect aiwa mutemo wemusha wake mai vati ndiri pamba pangu handidi barika handisi because baba statement yake yataura chakati ndidzoke kumba kwana baba ndichibva kwandandarurwa kumasvingo inyaya yebarika saka handidi barika chakandidzosa kubva kumasvingo kuuya kumba kwana sekuru ibarika saka chinhu chinozibarika ndakuziva kushata kwachakadini kwachakaita saka panapa wana wangu handichidi ivo kana wafunga kuti barika rinotapira chisumuka netibarika rako wotsvaka kukunogara kana kuti kana zvanetsa masvingo netaro andizvo because right now maibari izvozvizvo tine right yekuti tinotorekomenda kuti apiwe protection order against vana wake imini yes taura tizvo wafanwa nimaenda kunyepereka saka inini zvinoita vana vakangwara mai ndezvokuti handidi kuputsa ukama hwamai nechimwana ndoda kuti ukama hwamai nemwana utese handingaona muningira wanongezwa kasingaperiwo kuzi iwewe ndiwe iwe uri satani mudugu gadzirisa relationship yako namai mai achiri chii ndo pamunoenda kupi ndiri kudzidzisa chiwanhu ndoshandova ndo chiwanhu ningira ndo paunoenda kuna sekuru vana sekuru varapa vana sekuru mhosva yangu ndadini nditaurireiwo namai kuti ndigadzirise upenyu hwangu namai mai achiri chii uripe mai uyu achiri chii ndikoti nyaya dzako dziite sei because haana kuzotaura ke zvakawanda asi misodzi yake yarakudza kuti zvaataura zvishoma pane zviri mumwoyo zvasara mumwoyo urikuzwa bambo isusu kuda kubatsira kuti time yekuenda kupi kuseri then koutiwo musikana uri sumuka izwa musikana wakupinzwa munyaya dzamai nevakomana vakomana kuti handizvo takataura mai uri kudhifenda iwewe ndo imwe hondo irapa yekuti mai imi muruzi munodhifenda chii uyu ropa rinonyanya kupisa uyu ropa rako azi rinopisa maningi chimbogeza mwiri wako neaisi uruzwa chimbogeza mwiri wako neaisi mwiri wako uite sei kana kuvhura kuita wiki urumbodya mubombora uruzwa
Unoziva chimuti chiya chinozii chinomera matanga chacho? Ukachibika icho chinoreduce mafeelings yako. Unoziva ndutaura? Because hanzvadzi haingamboiri kunyepa bayo. Yekuti uruti uri kupinda uri pamuti upinda uri pawindo uri achibuda uyo achibuda unenge wageza nguwai pamberi pehanzvadzi munokwanisa kunga musingawirani nehanzvadzi kana kuti asiedechi asi at the end of the day usashaishe zita ramai usashaishe zita rehanzvadzi usashaishe zita ranasekuru because uri kukanganwa kuti urugara mushama nasekuru. Zita riri kushata ndirani? Muzukuru waMkuzewo. Une marasha mburukwa. Muzukuru waMkuzewo. Une marasha mburukwa. Bota rindopi wese ba. Chengetera munhu wani poriji rari rakakwana. Yes. Kuzoya poriji risina shuka, riri kutonhora, risina tumajarini, harisiri poriji bawauya ufu. Ita kuti munhu achakuroora afare kuti ndiri kudya poriji rangu. Azwe kamunhu wike dowi, azwe tushuka, azwe kanespray pasaidi, azwe kai. Munhu ari kunakirwa nechii? Nebota rake. Usaite kuti munhu awenge bota bawaroorwa. Limit that. Kana uri kuzviita zvichete tsvaka wako 1 waunozoti waroorwa. Wana sekuru wadyewo, wana mai wadya. Hawana kuchengetera mahara, kuchengetera nyika senyoka. No. Behave. Kunze kwakashata uko. Kunze kwakadi. Natopedza newewe. Handaiti ubve pana mandisina kumbozvitaura. Uko zvataurwa panapa. Marasha ari mumburukwa dira mvura. Dira mvura. Ruzwa. Saka iyi nyaya wana sekuru tikuti wana wari mumusha menyu. Kana wari mumusha menyu wari mumaoko yenyu. Kana wari mumaoko yenyu vanotedza mitemo yenyu yamunoda. Kana wasiri kuwirirana nemitemo yani yenyu, mai wavo kwaakabva nawo hawaendi kumusha kwani. Kana kuti ngawatsvage panoti chii pavo pavanodaidza zita rani baba wavo. Wowakachikuwa chani chavo. Wokudaidzai kuti wana sekuru taanewo pedu apa panozi pani pedu. Moshanyirana nechii kuri kuenda zvinhu zvakunomira zvakadii. Pamwe tambotaura iya futi yekuti kumasvingo panorungwira chii chikuwa kuti mhuri yangu iripi ngaidzoka. Itai zvinhu zvozvidadziswe because mufana iwewe paka iwewe wakakumbira riregerere yekukira gadzirisai isusu manje kwai panapa lokia madhoma yani mukachinaza wakamwa mutori wakamwa doro wakamwa mutori saka ndakandobatikana zvekuti ndechekutoona saka ndakangotaura vandatobuda tanga manyindura pandataura ndati wanga usina umwa doro wanga mutori izvere wanga black label waripengesa doro ne 6%. 6% wondeka munhu arumwa usatoboni munhu arumwa doro asi mutoriro une 40%. You just need 5 minutes wakutopenga. Saka ukaona iwo black label
black label haiti utosaziye sekuru wako chinokuti uchinje maonero mutoriro kana kuti unovhenganidza madrugs akashata babu madrugs akashata unoziziva here kuti yawakaita imhosva yekukira vanhu mumba uchisa threat yekuti uda kuvapisira unovharira imhosva asoni ndiyo mhosva inozichibamba ukapisira munhu mumba asoni wakabuda nemawindo nechida yakapaina akatyoka gumbo dai paina akatyoka gumbo zvawakaita izvozvo hazviite sei hazvibvumirwi and we do not expect that kubva kumunhu akaita so achiitira mubereki wani wake mai kana akahura handiwo akahura ende abvunzwe chiure chamai unochiziva ende mai ari kutaura kuti wakaenda kusikuru nemari yekuhura ka mai vataura kuti wakaenda kusikuru nemari yekuhura mai vataura kuti kamwana kechi5 kakazouya because ndandi kutsvagira vana avashuka hama yavo imi mozouya vana sekuru ndovakutidhina pesa wochikutaura zvekuti asi dai nda ndiri nini ngativhura wambodzika pai dzikai pasi wafana zvinhu zvinokunakirai but mungada kuramba muri pamurutambira pambo mutoriro uri kwasati waumwa so unotora mangwana uri mundege uri kuita vhiki fos goridi mangwana wotoona urikuona gemu reliverpool nemanchester united kuti england uri mundege uri pamusoro pemvura mutoriro unokuita zvese izvo ende mutoriro unokwanisa kutaura kuti ne$5,000 ngomwena iwe uine 10 asi iri kuti vanhu homwe dzakadii siyanai nechii enda palevel yani usazokanganwe kwawakadini kwawakapa because I know nekukura kwakaita nekukura kwamaita bambo history yamai wenyu munoiziva kuti sei musiri kuna baba wenyu you know it musakangane mukakangana izvo sei tisiri kuna baba wedu izvo ukazvikanganwa wakwira gomo amuzi vana mukuzeba vana mukuzeba nikuwara zvinhu zvichadzika makomana kana mane chikuwa chenyu chamunoomberera imi baba wenyu dzinza renyu pasina izvozvo izvo achidzikana mazwa here vakomana mai hatukwi mai hanongedzwi munozaruta mai nyange ashaishe sei unotomudaidza nemutupo wake kuti ndazwa mai haanongedzwi mai hatukwi ndosavinzi ngozi yamai yakadini mai unopfuka musi afa kana usikazvizivi vamanongonyarara ato haamangari pamai pamataura mambo ndanyasa kunzwisisa ende kufara nazvo kuti tichaenda kuna nasekuti unodii unokurukura nawo asi zvatiri kuedza kutaura nezvazvo ngatizoti hanzvadzi yedu iyi ikaita chakashata tichiona tonyarara here nekuti tikaitsura manozvati ndini tatopedza ndizvo tatopedza tangoti sekuru chitaurai tizwe miti vatapedza muendomba pamusoro ichangamiri ini ndakatabvumirana nemukunda wangu kuti ava vakomana tiri kuvapa pisoda ukuzokanga wapotsa vandipisira mumba uyu akati izvo iye ndine zvimwe magrenade azo ndinochera nazvo mumigodhi ndizvonoda kukandira manjiso uyu ndiye akazoputsa dhoo kudai pawindo saka ndafara kuti mawaudza chokwadi ndoda kuti ukomana wazive kuti hapazi pawo pamba ndipani ndipamhai ndipamukuzi kana waine zvawafunga zvekuda kutonga hanzvadzi yako ngawaende kwawo kumasvingo zvomataura zvese zvaakutaura muendai muitire kumasvingo wowanangisa womutonga munin'ina wako mhosva dzake dzanongaita udzitongai kumasvingo kwako wopedza nazvo kwamukuzi ndakabvumirana iwe queen kuti toda kuti tipowe peace order nhasi handiwadi kumbavo wakapotswa ndipisira uyu mufana
right, it's okay. Zvatava kutaka kana ya peace order yakuda chi civil court. Yakuda uko court uko kana muda kugadzirwa tumwe tinogadzirwa twakuda matsamba tsamba. Isusu chedu pa customary law tatodi tatomupa igwara kuti chi go back home, sit down as a family, talk over the issues and this mumaenda kuita way forward. Ndo zvatuda asi vazukuru nyaya chaicha madii musadzirwe maningi bahandi musi wepoba, musadzirwe maningi ba musi wepoba kana makazviziva uruzandira musadzirwe chi waridzo warichi. Right, thank you. Next case and next